vakatadza kumhanya geza panguva yakanga achitaura, vakatadza kumhanya panguva yaipinda vana veZimbabwe murodhi. Ivo vanga vakati undundu vari mubato, vakazorora vari imomo, vakati rinyemo mubato imomo. Nhasi uno uyu ndipo vakutaka kumhanya iko zvino zvaitaurwa naChamisa zviye ndo zvava kuchitaura ivo manje, ivo ndo vava kuchita sokuti ndiwo Chamisa manje. Saka chinhu chinofanira kuzikanwa nevanhu, isusu nyaya yatatiinayo inyaya yokuti ivo vachiwenga vacho wai vasiri kuda kubvuma kutena kuenda kune vanhu vakawanda. Ivo pachezvavo vachiwenga vari wani vari kutoshorwa nebato ravo nevanhu vemubato mavo. Ivo vauya voda kunoshora vanhu vemaopposition party kuti ngavauye vajoine ini, ndini ndine pfungwa dzakasimba, ndini ndinoziva. Imimi vanhu motovataka Chamisa, movataka vanhu, movataka chii kuti chachiwenga unoziva. Unofanira kuenda kune vanhu vakawanda kana kuti kune vanhu vakawanda ndiani? Unofanira kunge uchienda kune vanhu vakawanda ndiani kana kuti kune vamwe ndiani? Unofanira kunge uchijoina kune vamwe kana kusapota kune vamwe ndiani? Saka imimi moti iwewe wani bato rako chairo harisi kuimba newe, bato rako chairo riri kutokurwisa, ende bato rako rinoziva kuti rakakushandisa. Vachiwenga vakasevenzeswa vaya, vasevenzeswa vopedza vodhambwa voraswa uko. Iko zvinezvi vachiwenga vakuraswa manje nebato ravo, kuraswa chaiko chaiko. But umwe munhu ndo paanotora vachiwenga kuti vakanaka, nokuti vachiwenga vabhizi. Iko zvinoita sai kuti vari bhizi kupinda mukati mevanhu izvozvizvi. Ndo vakashandiswa kukwadzisa vanhu munyika, ndo vakashandiswa kukwadzisa vanhu, kukonzeresa nyonga, ndo vakashandiswa kudestroya vanhu, ndo vakashandiswa kuparadza vanhu, ndo vakashandiswa kukambena ED, ndo vakashandiswa kushishidzira vanhu, ndo vakashandiswa kudestroya maelection a2018. Vakabviswa vakarowana chigumba mbama vakaita sei, vakapfura vanhu mustreet, ndo vakashandiswa. Nhasi ndo vaikambena vachishandiswa. ED waito kushashangai neuku, ivo vachiwenga nekuku vachiti tichakupedzai semapete, tichakukusai. Nhasi uno ivo pachezvavo vashayiswa mukana, vashayiswa simba rapera, vakuda kuchiuya manje ndipo vakumhanya kunana Bulawayo, kunana Matebeleland, kupi kwakumhanya kutanga kutsvaga kuti vachidini, vakumhanya kusvetuka. The moment yachona kuti vazosekwa nana Ningirikini ndechekuti vakatadza kumhanya geza panguva yakanga achitaura, vakatadza kumhanya panguva yaipinda vana veZimbabwe murodhi. Ivo vanga vakati undundu vari mubato, vakazorora vari imomo, vakati rinyemo mubato imomo. Nhasi uno uyu ndipo vakutaka kumhanya iko zvino zvaitaurwa naChamisa zviye ndo zvava kuchitaura ivo manje, ivo ndo vava kuchita sokuti ndiwo Chamisa manje. Vava kuchitanga kuchitaura izvozvo the same zvavakanga vachirwisa Chamisa, zvavakanga vachipondera vana veZimbabwe vachiti chakushashangai, chakupedzai semapete. Chinondishamisa ndinose ndaseka. Vachiwenga ndo vaito kushashangai vachiti kupedzai vanhu. Vanhu vakanga vachidemonstrate, vanhu vachikambena, vana Chamisa vachitaura nyaya yeumbavha wakanga uchiitwa muzano. Vachiwenga vachiti kupedza ese mapete, vakapedza kuurayisa vanhu, kupedza vanhu. Nhasi ndo vakutanga kutaura kuti izano yakashata, vana basa razvimbavha zvigananda. Nhasi jena vachiwenga ndo vakudaro, vaiuraya vanhu, vachikuwadza vanhu, vachidestroya vanhu, vachipromisa kuuraya vanhu, vachiti murambwe wakanaka stereki. Ndaseka ini. Aseka zvangu. Ndamo nemanga hazvisiyane ba. Shame. Makanonoka mukanya. Makanonoka nyada ngini bvudzi chena. Makanonoka soko. Kwazvinonokera izvi. Dai makajoina vanhu 2018 pawakapinda murodhi paya. Manga muri general ari right chaizvo. Dai makajoina vanhu 2018 makasupporta munhu akahwina maelection chaiye musina kurowa chigumba mbama. Dai makasupporta vanhu 2023 musina kupromisa vanhu zvamaitaura zviya vanhu vachipera kuurayiwa. Imimi wachona nhasi uno chinotishamisa nyika yeZimbabwe, ndiani munhu mumwe chete wekuzana akasupporta Chamisa paaishungurudzwa nevanhu vake? Kana vachiwenga vanga vasipa here vakadii kuuya kuzojoina vaChamisa? Kana maminista ezana akadii kujoina Chamisa? Kubvunza Mnangagwa kana kurwisa Mnangagwa kana kurorera kana kumirira kudefenda vana veZimbabwe? Kana opposition yakadefenda yakabatana naChamisa kana yakauya kuzomira naChamisa paaibirwa maelection, ndiva nani? Vana Madhuku vakambomira here kudefenda Chamisa kana vanhu vaiurayiwa? Vana Monzero, vana Shabangu, vana Ningirikini vese pakaura vana Pastor Masaya. Madhuku kana kubata maoko haatorina, even vana Monzero, even vana Shabangu vese
paidzingwa vanhu muparamende maopposition ese akanga aripo, even vana Chiwenga vakanga variko nenhengo dzeZANU PF nevanhu vavo. Why vasina kuzojoina kana kuti kubatsira iye pachezvake iye chiwenje Chamisa? So imimi nhasi ndo pamapedza moti Chamisa ngaenda abatane nevanhu. Chibatana naiwo nhasi. Ko ivo pavakanga pachamisa paaisangana nemhirizhonga nezvese kuti maelection nyika iite zvairi kuita izvi. Anditi nyaya yekubirwa kwemaelection nekuparara kwemaelection nemitemo. Vaidi kubatana naChamisa panguva yakawina maelection. Vaidi kubatana naChamisa pane zvaaitaura zvakanaka. Ivo zvavakuda kuchisapotwa nhasi kuti Chamisa nevanhu ngavachive vamusapoti kuti Chamisa achiwa support. Nai mwarume, anditi kandiro kanoenda kunobva kamwe. Saka kana muri mumachannel udzanai chokwadi, musati baba chinogura vanhu, but udzanai chokwadi. Ivo zvingani zvavakasapota nyika yeZimbabwe, zvingani zvavakasapota opposition yemuZimbabwe kana kuti zvavakasapota Chamisa. Vanhu vakadzimwa muparamende vakanga vakaseka ari maprogram avo ana Chiwenga vana ED. Pane pakatonga ED ari ega. Mukati kwa hurumende ED yakashata. Anotonga ega, aitonga ega ED. Munhu akambotonga nyika ari ega. Ivo pachezvo ngavabude pachena kuti maopposition ese aya vana Monzura zvava kuti nhasi uno Chamisa ngaauye. Ivo vacho vakamboenda kuna Chamisa. Vamonzura vachibatana naChamisa vachidefenda vanhu. Ivo vacho vaShabangu vakamboenda here kana kuti vana Nanhingirikini vese vamwe vese vakamboenda here? Vana Madhuku vakambomira here naChamisa? Honde yaChamisa havaizivi here kubirwa maelection nekupondwa kwevanhu nekushungudzwa matare. Zvavanoziva mutemo wana Lavhumo Madhuku. Saka musangoti Chamisa ngaenda abatane nevamwe. Chamisa ngaenda abatane naNanhingirikini. Chamisa ngaenda adai. Chamisa ndiye adiri, ndiye akanganisa zvidiamisa zvinhere. Chamisa haana bato. Vane mapato aripo wana Lavhumo Madhuku, vana Rinda Masarira, wana Shabangu, wana Monzora, nevamwe vanhu vakasiyana siyana. Saka ngavaende ikoko. Ngavaende ikoko. Ntuko ngavaende. Vanomira ikoko. Vanoita zvinhu zvavo vari ikoko. Siyana nekunyaudza vanhu kutara muchitera munhu asina bato kuti munhu Nanhingirikini ane basa. Unogoremera vanhu vane mapato here? Kana muchiziva kuti unorema mupeka kodzero dzake. Muremekedzeka. Saka uchimidzi kana musingamuremekedze muchimushora muchimumhura muchimunhingirikina kureva kuti muri kubatsiridzana neZANU kuponda kwayakaita maelection nekubira maelection. Muri pamwe chete mukuzviziva. Ende munoziva mhosva dzenyu, vana Chiwenga vanoziva mhosva dzavo. Zvino zvinotyisa kuti munhu akacheka nebanga mangwana woinowirirana naye uziva kuti ndiwe mhondi yake. Umhondi hwese hwaitwa neZANU uya hwese hwaitumamirwa naChiwenga uya kuna Chamisa. Saka haisi nyore kuti Chamisa mumufose kutenda aende kunobatana neNhingirikini. Nyaraiwo imimi vana veZimbabwe muchinyara zvimwe zvinhu muchifungawo. Kufunga chaiko so. Musafurira nezvinhu zvisiri izvo mumachannel. Tarisai pane nyaya chaipo, pane mhosva. Akona ngoti nekuti nyika yaparara nekuti vanhu vari kutambura nekuti vanhu odini. Saka muda kuti Chamisa ndiye adire mvura murege kutsva here? Ndiye Chamisa ndiye amukuti atonhodze vanhu here? Utonhodze vanhu nekuti chii? Nokupa masimba Chiwenga, nokukambira Chiwenga, nokusimbisa nokuti Chamisa muda kuti ngauye nesapoti yevanhu nemasi yaainayo azosapota munhu asina masi kuti atonge. Ivo vaChiwenga pachezvavo mudi kutaura nezvavo. Ngavadzoke ngavaende kuno wese maopposition anga ari Chamisa paaishungurudzwa, vanhu pavaiuraya, vanhu pavaitoshwa, vanhu vachibaya majikiseni. Maopposition ese aya akanga ari kupi? Munanyara imimi maZimbabweans nevamwe vari kutaura vachona vese. Nemi maopposition acho munanyarawo futi. Pana chako kwanai. Unoda kunyebera vanhu. Kushishiridzira vanhu muchitaura zvinhu zvisina nebasa rese. Ndokumbira kuti vana Chatufa mubudise this audio ipo. Iko kuna na YouTube, TikTok, na Facebook, kwese ku WhatsApp, wana na Jolas. Budisai mashoko iwaya kuti varume vemapato anopikisa vazvinzwire pachezvawega. Vana Monzora ngavazvinzwire vega pachezvawo, wana Shabangu nevamwe vese vanopikisa vese, vana Madhuku, wana Masarira. Siyana nenyaya yekungoti Chamisa ngavaiti batana. Imi makabatana naye zvipi? Makamusapota zvipi? Nasi nyika yadhakwa, nyika yaparara. Nasi uno imimi wacho mashaiva chamunomisa kana chamunobusumudza. Hamuna support, hamuna vanhu, hamuna kana chinhu. Muri kuona kuti Chamisa une vanhu, mauda kuhwandira Chamisa nokumuvhundutsira kuti uyatibatana nokumushishidzira. Mwakamboona munhu ano yakobatana nokushishidzwa, mwakambonyeka mukadzi nokumuvhundutsira. Munoziva mhosva dzenyu, makabatsira kuponda Chamisa mese maopposition, mukaponda vanhu vaChamisa mukamukuza. Mese nana muna Chiwenga wacho.
Saka itai zvinhu zvenyu ikoko muri mega, kwete kuramba muchipinza zita raChamisa. Imimi wacho wasvinwa nemapato, imimi mapresident emapato munodiwa nevanhu, itai ikoko, siyanai naChamisa. Muri kunzi ngatibatanei tirwire mareforms kuti munyika muve nemutemo wemaelection, makanyara kuti zii mese. Muri kunzi ngatirwei democracy, makanyara kuti zii mese. Muri kunzi ngatiendei kunew election, makanyara kuti zii mese. Please chete kuti Chamisa, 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 Chamisa. Imi kana muri wana baba wakakwana chaizvo chaizvo, wai munoda kungoramba muchidaidza mumwe murume? Imi muri wana baba wakakwana, udaidza mumwe murume mumba menyu mazuva ese pamba pako kuti baba nhingi mumwe murume, imi hamusi varume. Chamisa ndiye aita sei? Endeka munobatana Chiwenga, imimi wana Nabiti, wana Madhuku, nana Monzora nana Shabangu. Iwe Monzora batana kana Chiwenga wacho, anditi unodiwa nevanhu nevanhu. Vanhu vakadzimwa muparamendi, makanga makatarisa, hamuna kanakisa voice kana Chiwa naMadhuku wana Monzora. Vanhu vakabaya majekiseni, vanhu vakatochwa, vana vemuZimbabwe vakatochwa, but hamusina basa nazvo because vanhu vaChamisa. Nhasi uno makuda vanhu ivavo futi. Hamuna kwana imimi, muna nyara mhani, kunyara chaiko chaiko vanhu vemuZimbabwe. Nyaya dzimwe dzamunotaura mumachanel kana mawhatsapp group, taurai nyaya dzine musoro, dzine kwadzinoenda nekwadzinobva, kana mumatiktok, YouTube, Facebook, kwese kumawhatsapp group kwese. Tinokunzwai zvedu kana musingazivi politics ka, taurai dzimwe nyaya. Zvipi zvinyowani zvatisingazivi maererano nezano kana maererano naChiwenga kana kuti nemaopposition vanga varipi nguva yese? Saka iwe Chamisa basa rake ndere kutsigira vanhu, nekusapota vanhu, nekutsvagira vanhu nekutsvagira vanhu support. Nonsense man.